porridge. Saka mundiverenge semunhu. Porridge here mama. Kora kuri kupi ndibeira kuri porridge. Tatomubika shumara nangu vari parapere. Saka indodyei. Mama endepi naye mama kuseni kwakadai. Mubvunzo wari kundibvunza naye Muroora kuti hanzi ndandaendepi. Kune zera neniwo kunditaura kuti hanzi ndandaendepi. Mama kuseni kuno mama enda ku. Porridge iroro ndotoridawo zvamadya izvozvo ndipakurirewo ndidye. Kwa handisi munhu here. Ati ndini mai wepano. Porridge ndorapera. Ndini ndakakuberekera murume iwe ndini mai wepano saka hunditaurire zvokuti hanzi porridge rapera. Ndotoridawo porridge ramadya iroro. Ichiri nyaya yeporridge. Saka nyaya ingaitei. Tukutokuwanaka here ndiyatodzimwe nyaya. Wakatoshata ndakatohakira nditori ma100. Saka mama pesa pakutopopota usuke nyaya yeporridge. Anti yeporridge yatangira kuti iwe ndiwabika porridge nendovi. Asingade porridge nendovi ndiani? Asingade kunakirwa ndiani? Asingade kudya ndiani? Imuri kakutu kana kambwana kuti chadyiwa chese chikandotonanga. Ini ndinowa kuti kakutu. Ini ndinokupisa muromo manje. Iwe Muroora. Mashoka unonditaura inini panapa. Wandiona ndachembera. Maita sei? Wandiona ndachembera. Inini ndinokupisa kamuromo ikaka kana usina kurayirwa. Kana usina kurayirwa ndokupisa kamuromo ikaka. Ukuzvinzwa. Ndimude Muroora wese. Ana basa naye ndatuenda adzokera kumba. Ndapende Muroora. Kamunhu ane kuchapa zvako. Asingagoni kana kuzigeza. Chimunhu chakasviba kudai. Unotoziva kuti vana ava vanenge vachimbona kuona here kana vanenge vachiita sei. Munhu iyeye akuti hanzi ndauya neMuroora kundiunzira tsvina yakadaro. Kumba kwake, munhu kumusha kwake, kwaakabva ndokwake. Amai ndiri mai wako iyi. Amai mukabva mandidaro. Wanga uri kuti izvozvo wanga uri kuti Uchinochera mvura. Uchinochera mvura inguva yawaenda. Kana kakupfeka kako kakupfeka kechipfambi asi amai munondidarira ndanyanya kutadza izvi kungabva matopota darikana neno nokuchererawo mvura wayo. Unochera mvura nguva iwe. Waenda kumvura uku nguva iwe. Waenda kumvura nguva iwe. Kwakazara amai. Kwakazara kuti kunozara chiiko kumvura uku? Kunozara chii chaunoda kundinyepera iwe? Iwe utori pfambi zvako ende mumaziso akatomutana kuti une kwawanga uri wanga utori kuzvikomba wanga uri musango nechikomba. Amai nematirandeta mwana wenyu mukabva mandidaro shuwa ndikabva namuhuri. Mwana wangu siyana naye uri kuzvinzwa. Siyana nemwana wangu. Siyana nemwana wangu. Hauenderana nemwana wangu. Iwe nemwana wangu muri nzira dzakatopesana kudai uri kuzvinzwa. Pano haupagari. Pano ndati haupagari. Ende ndinoda kutozoita kuti uende kumusha kwenyu udzokere kumba kwenyu. Pano haupagari. Pano hapagarwe nepfambi pano. Zvinandisare ndega ndigare nemwana wangu. Ndinomutsvagira mukadzi akanaka anoenderana naye. Asi amai makatiyata mukabva mandipagera tiri mama. Kochi tasaone nyangwe pauri. Tasa kupfeka kwako. Kupfeka kwamunhu ari pamusha here. Amai ndandakapika sketi rekuwaya. Sketi yako haina kana chimiro tasaone zvazviri. Yakashepa kubata nyama dzese. Haina kana chairi kumboratidza unhu sketi yako.
Asi amai machamakanyanyondivengera chigwa mandipopotera kudare ina handikuvenga sindakauvenga unhu hwako une unhu hwechipfandi unhu hwekubhawa handitombode pano ndati haupagare pano ndataura ndiri kutaura kokubika namai vangu haupagare pano ndazvise zvamunoda ndozviita wandina mabasa epanondoita wandayamai tasanyangwe bhaketi rawakatsigairira wakarienda kundiraongona romvura raitonge rarichiumburudzwa rachitambwa narume vana vadiki risina kana kusukwa kana kukweshwa wanga utorako muzvikwenzi nevezvikomba iwe utori nezvikomba zvako iwe utoita basa rekuti vamwana vangu chipfandi asi mai amai chandakanyanyotadza chii asi utori mutadzi ini ndakatokuvenga handitombokude ende pana handitombodi kuti ugare dai zvaibvira ndaitotsvaga kana kwekutomboenda kana kumasowe chaiko kwekupiwa munamato wekuti uende ende tadzokera kumusha kwako handiti kana kuona pano haukodzeri kuta muroora wangu pano haupagare ndiri kutokutaura pano haupagare ndinoda kutotora matanhu ndichakubatikidza ndichakubata nekukomba zvako masango mamundiraoni ende pano haupagare nemwana wangu haupagare pano ndikutokutaura ndarapa unazvo iwe unazvo unotooneka iwe kuti hausi mukadzi wemumba chakambokupa kuti umbotanga wamitiswa upiwe mwana kwekutanga kwanga uri kochii wakadi kugara ikoko wakadi kuroorwa ikoko wakatooneka kunzi hauna hunhu haugarikike newe saka ipo pano ndopauda kuuya kuda kubatirira mwana wangu iwe asi amai mhosva rikuuya ndiye mwana wepano wadi kuenda ikoko kwawakapirwa mwana wako ikoko kumusha kwemwana wako enda unogara ikoko pano ndopawakuda kuti kwati kuda kubatirira mwana wangu panje manje pano haupagare ndikutokutaurira wakabva ndokaunodzokera pano hapana nzvimbo yako pano hapagarike pano panopisa hapagarwe nemvana dzinenge mimi wakatopedza chipisi kugara wakuda kuya kuzogara pana pakuona pekufira pekuchemberera pano manje pano haupagare mwana wangu haagare newe uchaona zvako uchazviona zvako hauchazviona zvako bhaketi rakuita sei bhaketi dzokera kwanga uri kuzikomba zvako urapinda mbamaniwe netsvira dzako dzokungata ndikuzotonga uri kupi kuita basa rekuti vamwana vangu chipfambi uchiita basa rekuita zvikomba panapa handiri kana kukuona pano mwana iye hasiwe pano apagarwa nemunhu ane mwana wake pano panogarwa nemunhu ane mwana pano kwete kuti mwana wabva naye kusango koya uchida kugara panapo ndokubatirira mwana wangu vamano pando yemunhu hachinyare ona zvatinoita zvihembe zvakadaro izvozvo zvihembe zvinopfekwa nepfambi zvawakapfekapo oda kuti muroora hausi muroora wangu iwe muroora wekupa akadai munhu panze zvapo muroora munhu wemunhu wese oda kuti muroora amai ndiri muroora wepano haupagare ibva enda kumusha kwako yautore tunhu twako uende nditore zvinhu zvako izvozvo ndizvirongedze ndikukandira uende kuda kundinyangadza pano pamusha pangu kuda kunditadzisa kugara zvakanaka ndotokwira bp kuda kubatirira mwana wangu haunyari wakaita seiwe pano handidi kana kuona tsoka yako pano handidi kana kukuona sambodzoka zvako pano naiwe zvawakarara iwe unozoti nguva yebasa here ino yaunorara kudai kutorara zvako kutorara hope kutopfumbura hope vamwana vachirima mwana vari kuita mabasa mumunda pwamuka sei kuita seiko kwaunotaura kuti hanzi pwamuka sei amai uri kurara mugumbeza vamwana vari kurima izvo zvamwana vari kushanda yanguva yekunaya yanguva yekushanda izvizha amusozera mai kuti ndava nene hwaniki ndakarara pano ndichirwa uchirare iwe mabasa enungu aya kana murume wangu anozviziva wane naye mai kuti ndokurwara murume wako kuita seiko mabasa enungu kusada kushanda kubva pakatanga kunaya mvura vabva watanga kurwara ndakazvitaura kuti uri pambiwa usikadzi wemumba iwe mai mose here kurwara aiwa timukire apa wakafunga kagumbeze kangu timukire kumunhu kumunda pana vadyiwe sadza ramahara unotoshanda pano unotoshanda vadyiwe chemara muka toni unotonyepedzera kurwara kuya kuzorwarira pano enda unorwarira ka kumusha kwenyu kana warwara chienda ka kumusha kwenyu unopepwa iko kana unoita basa rekukupepwa kwenyu basa
basa ndiani pano? Unoswera mai kuti andisura nyama dzangu. Ndati muka tiende kumunda tochera makomba kuseri kuenda. Muka. Ndingambonogona kumachera. Aiwa muka. Iya mamiro kukudzimikana. Muka hande tinochera makomba kuseri. Izvo zvikasausimuka. Pana apa panotoshandwa. Atite basa rekuchengeta nyope panapa. Kuda kuyazorwara pana pasi pachipatara pano. Kana warwara chienda kumusha kwenyu. Enda unopepwa nehama dzako. Pana pandite basa rekuchengeta varwere pano. Anokutarisa ndiani? Aiwa muka pano ndati apa jigeri. Pano hande. Munhu kumunda. Hande kumunda. Hande kuseri. Hande kumunda. Pana pa. Kumunda. Hande. Pana pa mugaro. Pana. Makomba hira ndikumatira pam. Makomba akutangira. Urikuzwa? Ura kumo. Ndiyasa ndikutaurire. Yabana. Izvo kasi. Makomba chera uchidai. Ndati chera makomba. Amsazvinetsa newe andikona zvandikuita. Hande. Iwe. Kasa kushanda urikuzvinzwa. Usada kuyema panapa urikuzvinzwa iwe. Usada kuyemera mwana wangu urikuzwa zvandikukudzai. Igomba rekuti unodyara chibageri. Zvaurikuchera iwe. Ye? Ndati igomba rekuti unodyara chibageri. Augona kuna soda iwe. Chera. Badza maoko ako akaremara ere. Badza. Chera. Hande. Chera. Chanda pana apadyira sadza remahara. Chanda. Bata musha badza. Bata. Oko. Bata ndiyauza pana kuda kuyemera pana kwa ndima yako eti. Wakazotamba pana. Ati ndo dzimba dzacho. Dzimba dzinotoda kushinga. Kona mama. Mashura pika ndiri kuona naye mama. Mafira Muzoti mukadzi wangu ari kurwara. Nyope, iri kurwara ne? Mubvunzo taona ne? Ikaona ane wiki wana ari momba machirwara mama. Ko muri kumanikidzira munhu kuti ashande achirwara kudai. Mumunda ndoma asingagone kushanda. Asikana mama mabedroom menyu munda kunzwa muchiseka muchiseta nyega. Achinyena machizhinya. Muna munda ndoma ada kurwara. Pana pajigiwa sadza remahara. Anotoshanda kana ari kurwara ngadzokere kumba kwawo ngaende kumusha kwawo. Nai mama saka izvozvo ndizvo muri zvamuita kuti ashande achirwara ere mama. Ndamuzikuzoona kuti mukadzi wangu ari kurwara. Vashande ngaende kushanda ndingaende kurwara munongoziva ndine maBP ndinorwara ndine mapirisi zvakawanda. Asi mama imi hamusadaro mama munoda rini nditori munhu mukuru nyama dzangu dzatoibva dzaneta kweiye aneta nemwana mudiki. Anditi ndiwo musha ngaashande. Kurwara ere nai mama? Ari kurwara nei? Chaari kurwara nacho izvo zvikasika kushanda usatedzere murume wako ndiri izvo. Mukufoseredza ngaapere makomba aya ini ndiri kushanda ndichirwara wani nyama dzangu hadzisi kutoitawo zvakanaka siri kushanda ndoziva kuti ipapa ndo patinodyira. Kweiye akasashanda ndoda kupfirwa nanakagara. Anoshanda akapora nai mama. Anoshanda apora rini kubva pakatanga kunaya mvura wakambozviona mukadzi wako ndo pakatanga kurwara nguva yese aipesuka akapfeka tuhembe tunobata achienda ndiri kunochera mvura ndiri kuda kunodai asingagare pasi enye zvinoti pakuda kurimwa akurwara kana achirwara ndati ini mukadzi wako ngaende kumba kwavo. Ngoti ndo pane nyaya yenyu chete mhai kwete kuti azive akatanga kurwara nokubvura yakunaya. Kana munhu acharwara kushanda pano panoshandwa pano iwo akatoda zvokutama toda kutema narubatsai pano panoshandwa kurwarira chii wakuenda naye kuti makuenda kuti ngaadzoka ashande uzvo kasuti kuseke ndozvawakamunyengera nako kasuti kakati pana panovarwa apana handini kana kuona pano urikuzvinodaro pana hapagare pano uchazviona ndite basa rekushandira vanhu vakagara inini basa rekushanda enhu varona vavamoni kushanda vari kusakura vari kudyara iye akarara chinyepedza rwara danga kurwara nechichanorwara
Sorry Zakuru. Nemango nzisisa ngojuka kumbo. Ndinongotaura kumbo. Zvakaoma. Asi ininika nosvika kupi ndichingoda so. Iwo amai vanyatsozviziva kuti uyu munhu ndakangomutoro ane mwana vake. Asi chi zuva nezuva anongogara vachingomutambudza. Unotaura weganzi. Munin'ina wangu hazvina kumira zvakanaka munin'ina wangu. Ndichiri kufunga nyaya iya yekuenda kwomudzimai wangu. Handivadzi. Asi iwe unombozvionawo uzvifungo sei, uzvionawo sei? Hazvandirwadza nkuru. Zuva nezuva anga sina kana mufaro zuva nezuva. Hure achingotukwa hure. Basa aita zvese aita. Ndakasvika futi marimwe zuro achishandiswa mumunda. Achirwara. Ndakazota kubata chibadza ndikachikanda uko ndikati nhai amai ko izvi mazvaona kupi zvamuri kuita izvi. Nenyaya yekuti anga anzi atanga kurwara nekuti anzi mvura nekuti mvura yatanga kunaya. Asi munhu iwe amai checho hawazivi unwawo. Ndetotowo pamwe zvichachinjawo nekurora kwanga ndaita kwacho. Bandatonoti ritori dambudziko. Pakaipa munin'ina. Asi ini hangu ndandakangozvipira hangu kungorora mvana yacho because mvana mukadzi. Zvasine ndava iyi. Hazvina basa mvana mukadzi, hazvenza norora mugota munin'ina. Ndanga ndakazvipira kurora mvana. Bati mhosva here nhai munin'ina wangu. Hazvitomborina mhosva. Asi amai vacho ndapereka. Iwe utori pasafe side iyo. Ufunga inini zvino manje ndoita sei? Pakutoda kutoti nditoronga kuti ndoita sei nekuti ndinosvika mukadzi wangu aenda. Mbomira kutaura izvozvo. Tori nonsense kwandiri. Asi semurume handingazopererwewo. Zvinhu zvinongorwadzawo. Asi nenda ndambozamawo kuti ndiwe nemurorawo. Asi zvakona ngangamura pachida izvi. Tinoita kuzoona kuti toita sei. Dzaiputi mama ugu umese kuti unotodya iwewe kusageza ndo zvinoita vanhu vasingagezi vanopindwa nechando. Yaita sei poto iyoyo? Handinobikira papakoti vanovaridzira iwewe uchandinetsa ndomwe uchatigira zvimwewo pane ndirazindazinyarariraona iyo poto iyo imadimaidza mvura maisika pamoto. Poto yanyanyoita seiko poto yamboita sei papoto iyi? Tichambire mwanangu. Hoi. Pinda.
Pazwai mwanangu. Wakati nyama. Mchindona ndau yakudai mama na baba sezvo nguva yange yareba mukadzi wangu uya aenda saka nhasi muchinoona ndau yakudai so saka ndauya nesu rakadenga iyo mhenya muri kuona iri padhuze nemi. Hauchione manje mwanangu ndo anonzi wakadzi kawo titambire mwanangu titambire mwanangu ndo anonzi wakadzi kawo chitarisa unitara tarisa akatarire vandoramba nchitarira ndakamutarire ukatikoseiko mukana wamako munenge makafira chidembo imi maita sei mukana wangu ndoramba nchikomutarira ndamutarira apinda wandakamutarisa ndoramba nchimutarisa Ndi mama wako ava taura zvakanaka navo mwana. Muroora zvako sununguka panapa sununguka ndo pamusha pano aiwa ndafara Muroora aiwa ndira kutambira nemaoko ese ndakuti nemufaro wangu wese wandifadza mwanangu aiwa amaita basa mama aiwa ndafara mwanangu zviye kumusha kwenyu ndekupi mwanangu ndopa kwamurambinda mama aiwa kwamurambita kune vanhu vabereki vapenyu ya kuna mama baba vakashaya zvayo aiwa sori zvako mwanangu zvinowanika ndo zvinoita upenyu sununguka pano ndo pamusha ava ndo baba vedu apa ndo atezvara wako ava ndo bamudiki wako wakaenda ndovangwani bamaishami vangwani ndinani pamunekuti apa Chibo newe. anonyadzisa nemicheko pauno ndinongedzera nazera nemi makuda kutoradza muenzika kuda kuti muudza zvese zvazviri pano mashure anga ari panapa indawo chibhevha kunge mhuka buda manze bva kana usina nyaya pano buda ambobuda tasamone zvarinongoita ipapapo ngari buda zvinenge zigakanje buda rovai munhu ngarichibuda kusanyara nasina hundi Muroora sori zvako ndozvabambika wako havanzwe ndozvavari sambogumbuka zvako wanzwa mwanangu ita unotsvaga huku chokwadi mama ita mwanangu unotsvaga huku tauti umhanye unotsvaga huku unotsvaga zibhurera rakanasokura chaiyo tibikire Muroora kana mbudzi chaiyo uyu Muroora wangu uyu anonasoda kuitirwa zvakanaka chaizvo kuti tinasofara pano aiwa ava ndo vanonzi wakadzi apa wagona hauchioni mwanangu aiwa mama ini ndiunyatsaunzwa kufara kubva ndisvike nemudzimai wangu hamuna mburadza kana kubatikana aradza kufara aiwa ini ndafara mwanangu ndo zvandaiedza kukutaurira paipaika kuti siyana neizvo zvakadhakwa-dhakwa izvi tarisaona mukadzi wawazopiwa naMwari wapiwa mukadzi chaiye tariraona anoenderana newe ane chimiro chakanaka mwana mudiki kwete chembere yambuya iya yanga yanzwa zvayo nevarume aiwa kana aiwa zvinowanikwawo kana anga asingori wangu uyo ndofunga makangoona kangoenda anga siri wangu uyo ayo uyo anokodzera kuita wangu chaiye chokwadi mwanangu kana kumunongedzera handinyari kana imubaba mazvoona sei Muroora ndamufarira zingaiti. aiwa zvakanaka tarirani baba wako chaivo vafara Pawagona. ndinoda kuwabvunza kakuti vaenda kunyarara kudai so Hutsi hwacho mwanangu hutsi. dzanaiwa hunidzi dzanaiwa dzakatota kana mamufarirayo aiwa zvinhu zvinodiwawo ini ndonzwa kufara zingaiti nokugamuchira kwamaita Muroora wenyu aiwa Muroora ndamudai Muroora ndamufarira Muroora ngaasununguke pano ndopamba ngaasambonetseki kana kuti ndaanasosununguka zvacho aiwa ari kuzvinzwira saka iwe chiita kaumhanya unotenga huku yandataura mumabhegi eMuroora ada kurongedzwa tibike kuchakachena mwana adye tifare tidye kwakachena tichifarira Muroora wedu chokwadi mama chokwadi chamberi chakupindai naye baba Chando chacho baba wako ava vanoteta noti baba wangu chando chakatwaraingira neutsi naitoti mvura twangonaya nayo kuti vanhu vakutopindwa nechando tasaonina nhanga najusi Iwo akasimba ndo zvandada kutaura akasimba mama saka chando chinotinonoke kukuwanai kushanda takarerwa zvakasimba isusu takarerwa chaizvo chaizvo zvikwete zvenyu izvi zvekuti munobva mati mukangoona kwangonyura makungopfeka jusi zuva rangonyura makungopfeka majusi kusiyana kwemuviri mama chienda mwanangu chibuda umhanya unotenga huku iri isisare chiita zvakafoto pane Uto wacho toisara nichisa mvura ndakutoisa mvura mwanangu hande ndinokuratidza mumba mako sununguka Muroora pamba pako pano sununguka ndinodzoka famba mwanangu apa akagona mwanangu apa akagona zvinoenderana chiutsi chacho
apa mwana wangu agona manje kuti kambana kai kanga kambotiturira kai angadziunzira trailer apa azogona manje anyatsokuya nemusikana wake akanaka mutsvuku anoratidza kuti anenge anoshanda apa azogona amen tomboona totangira ipapo toona kuti izvi zvakamira sei kuti mwana wacho uyo anenge anyanya kutora achisiya kutora achisiya anenge anyanya manya ine mvura poto ina mvura iyi ewe baba baba mutononge mwana uyu akaita munyama ini zviri pano aiwa maisha mundi kutononga ungatori nani pane izvi zviri pano tarai naimumba makambotsairwa vanhu vakagara Ndiye Muroora muri kuti mama ndichava mbuta nebhutu ari kuchara majaka mudzunzira majaka imimika handiti uri kutsvaire aufana atezvara wako Ndiye Muroora munoipa akauya panoita unga ane hunhu ane tsika ndakamuda ndakakufanira Muroora auya Muroora uyo onai chiko chirikuitirwa pana idinenzi mhengera mumba iyi zvakandrova futi kuseri akandikwadza kuseri zvakandrova mune bhidha yashe ari kuita kunge mombe yemashanga naini Muroora wakupenga here mombe mashanga rapasi unogara gare mwana wangu aita munyama mwariwe mwana wangu aita munyama naiwe ndisiya mwana wangu kani unandiraira mwana iwe mwana wangu anduraiwe iwewe iwe siya mwana wangu iwe arikupikwa murume wako aida kupi murume wake Ndiye Muroora wakakwana iwe iwe baba chituru changu chatizora makambozviona kuti Muroora anogara pachikuwa makambozviona kwamunini munonyepa imimi pamusakanyasika pana maita zvamunoda imimi ndazogurwa munorira anokwadza ona yankwadza ndiwe nene zvakunditira mwanangu pasezvaaaaaaa Bakona mwana niswoti. Bakona mwana niswoti. Karapasi. Bakona mwana niswoti. Zvepano ndazvitatu tarai agara pachikwasimudza gumbo kudai Muroora makambozviona kupe Muroora anosimudza gumbo pamberi pake zvaro tichita agara uyo asi munhu itori mombe yemashanga itori mombe yemashanga regai unoona sauro wangu zvinoudza sauro wangu chiko nhai Muroora agara pasi nyaya isingaperi yakaita sei Muroora gara pasi kana titaure zvakanaka unobva kupi kwe Muroora ndakushayira zano ini ndakushayira pako chaipo Muroora unorudziwa hausundiitira une zvakuzviona baba indakumboenda kwasaura wangu ndimbono mukurukurira dambudziko randinaro mashura ndinoda nekuti handina Muroora ndipano hakuna Muroora akadai ndaenda indaende sungapo baba one aiwa Muroora gara pasi kana titaure Muroora gara pasi titaure Muroora chiko Muroora nyatsogara pasi titaure Muroora tinzwisisane chiko naye Muroora baba munonifarisa sichanga wachimuzechibva musi wandakasvika pano baba Muroora nzwisisa kani Muroora chiko ito wakaoma musoro iwe aiwa baba bamina baba ndine zara navo here nini musi wandakasvika baba manje neni baba ndimera umbe handiitirwe izvozvo wakarerwa nani iwe wakarerwa namama here baba chizvisiyai mai vako variko musamborepota pandirabika moto ndivira baba ndipindura musapise poto mabata manotsvaga mvura mukutese poto yangu pakapera mvura mowedzera baba nawe Muroora ime kwanire mwanangu akakanganisa chiko chiri kuitika padzapo apa mwanangu akakanganisa chiko chatoitirwa papa ewe mama zvamune makangogara
kungogara hapana kana chabikwa vanhu pambodyiwo pano padya poriji sinjamba rapera si rapera saka ina handisi munhu pano pamusha poriji saka mundiverenge semunhu paporiji here mama korangu riri kupi ndibeirakuedya poriji tatomubika shumarana wangu vari parapere saka indodyei mama endepi naye mama kuseni kwakadai mubvunzo wakundibvunza naye Muroora kuti hanzi ndandaendepi kune zera neniwo kunditaura kuti hanzi ndandaendepi mama kuseni kuno mama enda poriji iroro ndotoridawo zvamadya izvozvo ndipakurirewo ndidye kwandisi munhu here ati ndini mai wepano poriji ndorapera ndini ndakakuberekera murume iwe ndini mai wepano saka haunditaurire zvokuti hanzi poriji rapera ndotoridawo poriji ramadyirero ichiri nyaya yeporiji saka nyaya ingaitei tikutoanaka here kandiyatodzimwe nyaya kwakatoshata ndakatohakira nditori mu100 saka mapesa pakutopopota usi kwenyaya yeporiji handi nyaya yeporiji yatangira izvo kuti iwe ndiwabika poriji rine ndovi asingade poriji rine ndovi ndiani asingade kunakirwa ndiani asingade kudya ndiani imuri kakutu kana kambwanaka noti chadyiwa chese chikandotonaa ini ndinowa kuti kakutu ini ndinokupisa muromo manje ndinokukanganwa iwe Muroora mashoko aunonditaurira inini panapa wandiona ndachembera maita sei wandiona ndachembera inini ndinokupisa kamuromo ikakana usina kurayirwa kana usina kurayirwa ndokupisa kamuromo ikakuzvinzwa ungataura kuti inini ndikambwanana ndinokukanganwa manje ndinokukanganwa azvipo
don't eat the same. Don't eat it. Hey, nice man. When Borino is sleeping, that you mai yako baby kuchemera porridge kutendora zimbama kuntovera porridge saka ngani ye porridge mama guda kuna mapoto kutasa mapoto kusika nozirusha ye porridge kundituka pana masoko mashoko akasi vachimtukira porridge lakini borine ko porridge racha mama maida kutukira na kudaro hanzi rine dovi manyimire porridge rine dovi aya inga zvakaona nawe ndambudzika mai saka vangondoona tisina tombopinda paina ngogara panzamo ndatoona kuti nyaya yachoka nizongopindira pinda nyaya yasikazia ndada kuti tange mapedza nyaya dzenyu mega anozonozoya panze apa chikuchema chema inini bebika ina handisarudze ba ndongokudai zvakafanana iwe namai ndosaka usina kutomboona sina kumbopindira nyaya yacho apo nekuti tika handifane kuwandira one side chokwadi amai ndambudzika inini bebika handina side handifana kuwandira one side nekuti ndikaramba chingowandira one side ka ndinozova dambudziko mangwana zvekuti uzoendeka ndichazvikwanise zvongoramba ndichingorotora vakadzi asikuita izvozvo oza vakadzi vakasiyana nedhona kuti unenge uchingotambiriswa ka tori bhizi futi saka inini vangondofanira kungotarisa masaiti yese kuti tunyaya tonyito poriji aiwa unopedza mege kuti handipindiri tunyaya tusina basa kuti hatuna kana rwendo tuya saka apa baby ende kunotambirawo mainyi vari kuya saka vaziye panapa mchira wamuninawangu uya afona uya zvino ari kupima ari apa unovatambira ari pageti haazoziva panapa saka unovatambira kubva auya alright zvino mune makuira nezvemanjifananyaya dzeshe dzisi kupereka dhondo ari topedzerana hausandityiri panapa handikusiye panapa handii aiwa ega ndinovatambira tiri bore ndonovatora aiwa ega ndinovatora
Otherwise, please say commitment. Chanipisa mama. Igumbo la munhu. Ndoti huni. Chanipisa. Korongooneke. Nyarara Gumbo rinogara riswa michoto. Mbeti yangu. Mbeti yangu. Gumbo rakaumba. Mbeti yangu. Musakakavadzana mani. Ni basa rekuti Ndopisa tisheti yangu munyara muwani. Mama. Amubona uya ari apa uyo. Muri mukadzi. Mukadzi awenze ngokuti mukadzi. Imbonyara na mali. Awenze mukadzi. Zimbonyara ataure. Muningina mukadzi wangu. Maini. Wawe. Wakutowedzera kuti nhamba vanhu ivo varamba vachiwanda pano. Kutoramba muchiwanda vanhu vachiuya pano. Kukoma kwako here madaidzwa nanhai asikana. Makanzi uyai pano, panodyiwa, pano panogari. Ngabva madaro. Aiwa uya zoite. Auya kuona kasisi wake. Tarisa, zvandakaita pana mukoma wako izvi. Tarisa, nyama dzese idzi. Kurwisana nenamwe wako. Izvo zvazvara basa. Imi ndimakutomudza nyaya asi ndaudze kuti ndauya. Aiwa ina ndikuda zvevanhu pano ini. Andikuda zvevanhu pano kutaura chokwadi mwanangu kudzokera Asi mukadzi wako ero. Aiwa asi mukadzi wangu. Maini wangu handisane kambosiwo sisi wake. Iko kasuti iko kakadhoka nokufurira. Kasingabviswe kasutu kanopfekwa everyday kubva January to December, Monday to Sunday. Kasutu kasingabviswe. Yakadhura suti iyo Zuva richibuda. ndofana kutomboipfeka pandadira nokuti mari yacho yakandirwadza kushanda kuti tenge suti. Mainini maiguru. Mukadzi wake mwaichiwe. Aiwa ina ndichada zvevanhu wako pano handu. Ndonyarara iwe. Bisha. Dai maita mufambeni kuchakachena nevanhu vako. Ina ndikuda vanhu pano. Ukuone mama. Saka munhu watadza kuya kuonawo sisi wake. Aiwa kwete pano. Munozozviita makwenyu. Munozotama vakakumba kwenyu kudongo kwandakakupa izvi. Kwete pano. Mukadzi wake pano. Asi naye ndikanyatsa kutedziri naye. Vanotondikutsatira pano ndikatofa pano. Mwana wangu uyu akarohwa. Inini ndakarohwa. Aiwa. Kana. Pano. Aiwa kana. Musha wese kuyazozara pano. Aiwa pano hapasi panhingi panocherengetwa nherera pano. Saka zvakaipeko kuti auya kuonawo sisi wake. Kana. Zvavatova vaviri pano vanotondiuraya. Vanototiponda tikafa pano kana kuzirwa mushonga tikafa musha wese. Urayirwa iko. Mukadzi wangu. Chimbomusiya akadaro timboona kuti zvinosvika kupi. Handataura kuti muningina womukadzi wakero. Imimiwo futi. Hamuna divi, hamuna kwenyuba. Asi iwe aite sei pano. Asi maakutomudawo iyei. Handingadaiwo uripo mukadzi wangu. Aiwa. Saka kutaura kuti chiko muri kutaura iko. Chimbomusiya angogara aiwa handisikuda zvevanhu pano kana zvisina zvokutemeswa musoro. Imi munoti mune muzvinoto angosvike matomudzosa izvizvi. Aiwa saka ada kugara ku. Naya mai munongoramba muchipopota kusvika kupi kwa naya mai. Tarisaiwoni, tarisa type iyoyi. Tarisa magarira, tarisaone zvinhu zvaakapfeka. Munhu ari kuya paruzevha. Aiwa kani chiburegai kudaro. Ari kungotobhonya foni. Kundiudzira dambudziko pano pamusoro. Munotatara kuti kudii? Izvo zvokupindurai pamota dzakashata kuti. Aiwa, iri ndo rinonzi dambudziko pamusoro perimwe ratinaro pano. Mai mimi ndinotoa demba zvangu, mai Shami ndinotoa demba. Nyayo nyararai mama. Nyara zvenyu nyayoyo kuna mimi. Mai Shami gare manyara nyayoyo zvenyu. Aiwa ndakutoa demba mwanangu, paiwe waitoziva zvako ini. Ndakutoa demba ini. Mimi mune munhu amunoto uyu ndo akanaka here. Vanhu vese apano vese vanosvika panapa. Ambotikwazisire mama. Chimbondipa mukana wekuti ndimbokutsvagira inini mukadzi chaiye mwanangu. Kwete izvi zvauri kundiunzira pano izvozvi. Makutsvagirwa wakadzi. Iyeyo ndikaye akatokwana mukati ndichada mumwe futi. Wei naye. Hapana kwachaenda. Achangogara pano ndiri kutaura mashoko iwayo. Ndini baba pano. Mune zvamakawandira mucheti chaizvozvi tichazviona. Hapana chakawandira. Aiwa mune nyaya yei. Ndabude ende kuchimba chako, ndabude muno muzee. Anogara kuchimba chako. Munhu wamusingazive. Zvakangwarira. Ndachibude muno. Sokumbishi mbodimirira wewe. Sununguka zvako mwanangu. Ndo pamba pakarorwa zisi wako panapa. Ndo pamusha pavo panapa. Kusununguka ipo pano pamba penyu. Ibombeyo mama. Hapasi pamba penyu penga pano. Saka pamba pano. Mai guru atisungika munogara umba kwenyu koko. Ndaenda nacho urumba uchinyare mbonyarare wakuti bhoya. Uyu mwana uyu musawanze kumushora.
Akandidzora paipa maishama wachienda. Ndaita fungatano penga anoziva anoona mwana wangu. Yes, mai. Mimaro ndondipidza forogonya mai. Asa kuna kudodeta. Andododeta. Hii ndo sara nani bana? Wananga faro kabisa. 1 2 3. Wow. Shika baba. Wow. Yeah, we got to do this. Wow! Hey! Ya, panoita. Mashurari pano. Imhando yemuroora iyi. Aiwa. Sarenda zvamendo. Unogoziva kuona zvapirira izvi. Mwana wangu akadyiswa. Mwana wangu akadyiswa. Hakuna zvakadaro. Hakuna rudo rwakadai. Mwana wangu akadyiswa. Kubatwa pfungwa. Naizvona kutongopera kudai. Mama hako here. Kuita mwana wangu kutongopera kudai kumubata pfungwa kudai. Wakamudyisa uri kushonga mukadzana nechiongo. Mai, chiku chakaibva baba. Kutora tambo yangu yembudzi ndoya kuri kushandisa kudai. Mama, chiku chakaibva. Kuitira pano ndakucheka tambo yangu yembudzi. Kuti mazari kutora tambo yangu yembudzi mukikaze muri kuita Zvoita kudomba mama torai tambo tinga vachinya kakane. Mwana wangu akadyiswa. Mwana wangu akadyiswa. Ndoita sei kuti mwana wangu aruti? Hakuna zvinhu zvakadai, hakuna rudo rwakadai bau. Isi kuitiwa zvinyadzi pamberi pangu. Zvinyadzi ruku pakadai nei. Ini ndo inonzi pambe mubhawa manje. Uyu ndiye wakubhawa manje. Hakuna mukadzi akadai. Kuitira action dzakadaro kuita mizerere achizerera zvinoitwa nemapfambi zvinoitwa nepfambi chaizvo. Aiwa mwana wangu akadyiswa tete kunyepa chaiko akashandisirwa mushonga. Asi siri mwana wangu wandozivawo. Tese mune zviri kuitika panapa izvi. Ita zvinhu zvakadai pamberi pangu. Aiwa mwana wangu akadyiswa ndoita sei kuti mwana wangu ndimurutsi sendatambudzika tasei zviri kuitika pano izvi. Ichi ndo chinonzi chikwambo chemuroora. Hakuna muroora akadai anotopabva chete pano. Ndichada kumuona pano. Ndoda kutotsvaga kuti ndoita sei kuti abve pano.
ndakazoona papepa ndakapinda pepemba nabamukuru mabhota mwenditatidza zvikokora zvavo zvine zvironda chita nzimini ndimakavamwa yakarimbagura ndapopotera poriji yeye wabika poriji nedovi wabva wandipedzera yeye wakazodai ndikati muri kakuti ringanochemera poriji vambodzotione pamuromo shuaati yeye saka atouzondirova ye mukadzi wako hamene zvaitaura zvamaishani maishani ndenanozimaishani mhene mwembana yandakarora yakaenda ndovakaifusha futi manje neni vakanyedorwa vaya havasi kuziva unhu wako makavadina makanyatsookwadza ende vane zvionda magokora makazviona ndakavati makajaira makavarova nechi nezvifaiti vakati vandihakira poriji ndikati inini vanhu makajaira hamusi kuchiziya kudai kuziso kudai yakwayatarowa ndikati ndanya ende pano handibve ndozvavanoda vanadzotane pamuromo kandena ndakangonyarara zvangozi ii vangazoti pamwana vakatogona mini vangu vane dhimoniwo vaya manje ravo nerangu ravo rakabva mugungwa rangu rabva munyanza kabamina kakavoya aibamudini imuya nembungimbwa iyi imuya nembura iyi yenembura ndikuwa njombo dzakuacherapa enda bhurugwa nderani iri bhurugwa ranebamini iyi girini ndeyei muya nembura apa kuvanisa mabhuga emukati madireka mwana yena mvura kamini yena vanhu vacho vachona patonaka igrini ndei handipini handiti kuchina pano wasiiwe watapa ungadisira kuchina mashizha akazara musango wosotibuda musango ngene wacha girini dzako dzubva patoni wacha mvura apa iwe mai vako avapo wacha mvura apa mvura ngaiwazvo chine nungwe icho chichisingaitogona chine mvura ikwane mvura wacha green mango handiti kuchina mwana wangu pesi nenge kisine mabaya kusaka ndipadzisira ndiwachenge dzemuri mwangu ndega hakusana kutombochena hembe dzikana kumbochinaikwa dzichinyuruvo tasazvauri kuita mwana wangu ndipedzisi ndiwachenge dzemuri mwangu ndega hatinambokumatirwa kumwata tindikwandirwa newe aiva ndionerewo kuti ari kurova mwana achimudira mvura tasaimonezvone kurova mwana yakuitano vanhu herava mombe dzemashanga idzi noatikativarorevo tasone uyo akangopfeka mabhurugwa mukamusi akauya nengopfeka chitirauzi ari kungodai ari kuemezeka atingodai wachingoti nyauza wachingoti tasagara pano aiwa kana tasaimonzezaikumigirani zeza zvakadai ndipaidzishinwatira muri mwangu ndega handinongotinda kuwatirwa pano isiotatega madzokera ini pamakabva tasemuno zvaari kuita chichotesa mwana wangu aiwa kana idzi ifambisi aiwa ifambisi tinototongo pano takutotonga musha wese pano nefambisi vachishandisa mushonga Viri kuchena ipapa chita semuna hembe yenyu iyi hembe yenyu yekubasai hembe ine mhororodzi motakudzoni zviri kuchena chii chiri kuchena ipapa chii chiri kuchena kuya kuzozadza musha wangu pano muchiwata zvinhu muchiita zvinhu muchindinyangadza pano muchiita zvinhu zvisina kana basa aiwa zvigura zvevanhu zvavasi vanhu avo zvigura zvinyawo tumwimwi twevanhu kuyozondinyangadza kuti shesa rugare pano pakushandisa mushonga vana vanyanga tasaimone zviwindi zvawainazvo asi zviwindi zviri zviwindi zvine mishonga izvi munhu asina hunhu tasaimone kuti dasharira makumbo zvaari kuita pamberi paatezvaro fambi mbao ndo inonzi fambi fambi chayembao chamagumete embao
Anditandiro nezvinhu zvakadai tasimon tionere pakuitwa vana pano kuitwa vana pamu kuitwa vana kuitwa pemera pamuaindaro takusaindemamtisapo chingomurega wacho regai wacho ndozodzokoroti dzangu dzese nedzenyu chadzokoroti usiyai wese simba rake uwesira sipo nomumu izi unaona kusantadizira maishami wangu atori bheta kune izvi aiwakana neiro rakarikozi mabredzi rakangofurwa musoro kusuka kana pureti isingagonekana kusimudza pureti paanodyira kuya pano kuda kuwanza nhamba pano achipedza chikafu changu mahara panoasirenda abvise ndamapusha angu muri kwandambende yangu pano achatozopabva kana zvanetsa nicheta zvemapurisa zidhuku aiwa taura zvangu mwanangu idzipfambi zvingadze vanhu hazvigarike nazo zidhuku pevanapa vanhu vekumapurazi hakuna munhu akadava ndevekumapurazi chaiko kumapurazi kumangoni vakakurira mukombo vanhu vakabva kuwana havadaiba vanhu vakabva kuwana havadai ava ndevekumakomboni kumapurazi ava wasitondoniko ikapaiwa unokwadzwa nemhombi amunyare makaita sedzokerai kumuka kwenyu kumuta kwenyu ndimonochifambi chasaimone zvakatika pamberi pake zva pininga ukuti pana asina sere yaunayo ipano kutoti sere tinenge timapiwa ndozvaari ipanisa kwaguma kumako yawenarowenakadzwasotazodai mira asapana mugondisheni ane problem unozoti chandakabika sasa wabika wakaisa mugoti pakati ndikatotsenga ndikamuudza kumwa wangu makaimiti yuwi wabwanenye chikwambo kuromba chikwambo musha baba yangu romba ndonzi chikwambo kuromba chikwambo chikwambo here vandinokambopenga ndimwe vari kwavo kwave vatori kutozunga ini ndamuka saira yadzi kuenda unochera mvura kusuka mapureti munhu akangorara vanhu vakarara pano chete kuti basa rekudyika sadza vangu chete pano chete zvevanhu vamwe vakazvigarira ndega warora vanhu iwo sarambochitaurisa iwe ndichakukangarwa futi iwe vokopukira kunetsana pakuwanda aiwa pana pasitorina mufaro pano vatumwa vakatiza kubva pakangoya ino Zimuroora renyura kunoti Zimuroora iyi hapasina mufaro pamba pano taigara tichifara manyarire ndikutonetsekana nenyaya iyi zinongomuka uchipopota zuva nezuva handitadze kupopota kozi pano hapasi kugarika hapasi kumbogarika pano tasaimono zvinhu zvese ndiringoita ndega ndamuka nguwai enoza nguwai vanhu vakangorara ndapedza basa rese nedzuro aiwacha akazororawo aiwacha chii zvinhu zvisina kuchena hembe dzenyu dzisina kana kuchenja dzakatindwa inga maipurudza maagara iwo sichirega kuramba kutaura zvinhu zvakaitika kare iwe tandisembure nopedzera zvasho chichairatiwade kugara nesapurudza surudzai uko chenyu ndizviitire mabasa angu ndega ndikazviitira mabasa angu ndega pana havakagara mautange muroora wemangotiwo mataka aiwa ina handina muroora handisati ndane muroora pawana angu wese hapana wati ane mukadzi mahausigero aya mapati time wachaenda akaunza mumwe hapana anogara pano kunze kwekuti ndatsvaga ndega muroora achagara pano mukadzi chai anobva kuvanhu kwete mabhiza anenge mahachikiriba ndakaigirwa pano vanhu vasingagarikike nawo vanhu vekumapurazi kumakombo kumapurazi unozoona mwanangu kuroora kunonetsa uvaona vanhukadzi ava tasaitine mumba muri kutarirwa everyday mumba muri kutarirwa everyday nemuroora tasaitina yakadai makoko etina ari kubuda mbotazi tine muroora pano muroora wana ndina muroora vachabva pano vari mazuva vatori papati time vari kubva maemhanu chii zvapira ngakanguya zvapira vanhu yeyi makarohwa takarohwa muravandingopopota mukupopotera handimbonyarara kusvika vaenda handimbonyarara kusvika vaenda vabva pano ndadikwadza aiwa kwara kusvika vanhu vaenda isai marara dai uri mumwe
Watondibatsira kuti tiwarwise pano wabve pano. Haina ndichadorisa. Ndatobatsira ndini mai vako uri kudivi kwaniwe. Ndoko yatosvika nyaya. Ndatitobatsirane. Ngatitobatsirane tibvise dzimhondi dzatakaunzirwa pano pamusha. Ndokuti tigare zvakanaka pano. Ndatatobatsirana tavarwisa vaenda ngavabve vese nemunin'ina wake hamhino kana nasoft wacho kana aida kuenda ngaende. Mwayo upi mukadzi wake. Mudzi wemazimo wakadzana ndimini wake. Mukadzi wake. Nevakadzi wake iwawo ngavaende. Ndichada kuona pano. Yaende soft wacho. Hanzi akatombororwa kahobho. Murumbo. Hanzi akatombororwa kahobho. Akarohwa misha iyi 6 misha iyi. Wekutanga wechipiri wechingani kusvika ku6 asingagone kugara ikoko. Kuzokodzira nenyaya. Aiwa, hanzi akarohwa ku6 uye hagarikike naye. Chairambirwa nyaya yeungomwe yekusazvara. Akazvare kamukadzi kake. Kutsuka chete asi hapana zviripo pa. Imamoni. Kutsuku chete asi hapana zviripo pa. Nairo power racho ranaro. Asi mungona. Ndiyo strategy yachitorina kuti amuna baba. Ndiyo strategy yachimakayona. Iwasiyana nokutasa zvemastructure wakadziwana. Andikona kwamuri. Wakabva wastructure. Ai. Iwo agonotsvaga mukadzi wako here. Naimimi wayo vadafu. Imimi mukasaita zvekutamba nevana ava muchivaraira muchivadzidzisa. Vadzidzisei sezvamakaka pandiri zvawakope pamuri. Muchaigirwa marara pano, mucharamba muchaigirwa dutu remarara pano pamusha pano pachaita Anokukoka sei kwewe uchingopopota nemukadzi wako? Asika ndi munani. Tane makore mangandiri. Torori. Ane mhepo. Anenge mhepo. Pano netaipi yamuri kuitirwa iyi. Taipi yevanhu vamuri kunzirwa panapa iyi. Muchaona zvei. Muchasheka nokuona nokumirira mushauri. Dai pamberi penyu kudai munokota ndinoda kudai. Kubhevhura kudai. Muchasheka nokuona nokumirira mushauri. Baba mutaura muna kana chamutori mangu de. Musadaro. Maifanira kutotora demo ipapo makamupaza gumbo iroro. Makatopedza naye. Ndipare ngozi kumba kwevanhu. Zvitori nani baba? Zvitori nani? Aiwa. Zvitori nani taitoripa mombe tinadzo mari tinayo. Mutaura nyacho kana kugara nengozi vanhu. Iye soft watch adingokutora mukadzi wake ubva panapa. Imimi ndimuna simba rekumuudza izvozvo. Ndimuudzei kana nhasi chaiye vaende. Mwana wangu ndomuda soft agare panapa. Hamuna kwenyu. Soft ndagara kuti vakadzi. Hamuna kana kwenyu ba. Usangopopota mukadzi wangu. Ona vakadzi vese vari. Handimbonyarare kusvikira vanhu ivavo vaenda. Saka handinyarare. Uri kuda kuti vakadzi imi ndimi muna simba rekuwabvisa pano vanhu venyu ivavo. Muchazoda kuti pano pafiwe paite ropa. Muchaona padeuka ropa ndokuti mugutsikane kuti zveshuwa pano hapana kumira musha. Inini ndapedza nemi. Nyaya ndaisira mamuri. Ndimi muchabvisa Muroora kenyu apa ngozi yemuroora. Muchandibvisira pana zvisina kana kuvaona. Nemwana wenyu iye pedzerwa nemubvisane panena ndichada zvekutaura pano. Soft yanoizi. Umada mazuano. Mainini. Chico. Kwacho. Uyu. Mama mudedzi wabvise Ede. anokamba mukuru wako. Ndachama kasambarari. Zvori mashuro nei? Ndamuka pano kuita basa resendega, kuita zvinhu zvese ndega. Imi mukumuka kuya muchizvidyisa kudyisana mabhisiketi muchiita zvamuri kuita pano. Ende mwana wangu haunyari newo. Pano pane shura, pano pane manonzi mashura chaiwo nezviratidzo. Satani ari kufamba chaiye ari pano. Vanhu vasina nyadzi, vanhu vasinganyare. Muzvika mabhisiketi mupopota zviko. Oi. Mamukasa. Satani ari pano rwendo runo kuti ndinomukunda ini. Ndinokunda here baba, ndinokunda here Satani ari pano. Tasemoni. Kadhiabhurosi kaSatani kamunyengeri kari pano asi. Kapambi kutunzira kapambi kamubva wakaipa ikakawo kandiunzira pane kai. Maishamira vanga vatori nani vaisina hunhu hwakadai uyu. Ndinovademba zuva nezuva. Kudingira mashura akadai, ngozi dzakadai idzi. Ndinovadepa zuva nezuva.
Papidze kumakomboni idzi. Chiko naye mama. Chicha uri kuita naye mwanangu pamberi pangu. Tandara kaita. Unganisvotesa iwe kundibatsirana kundisvotesa zvauri kuita. Mama. Chikururudo mai ndikutandara. Rudo rwakadai uru. Uru rudo rwamabhawa. Asi chi? Chipisi. Naye mama mbao muita sei. Pfungwa dzako dzakaiswa mugaba muchidende chaimwa usisina pfungwa bai. Chasara chete isadza rasara mumusoro makwa usisina pfungwa bai. Naye mama. Dai wakadyiswa nyama zvazvitori nani zvino wakadyiswa masani. Hapana ane mishonga yega wakadyiswa. Ndinotadza kumpa here rudo mwana wevanhu. Rudo irwo. Rudo pamberi penyu. Isusu makambotona chidai nababa wangu. Wakambotona chidai rudo pamberi penyu zvamuchita. Mangosvikawo kanini ndichiponzi yangu rudo imhosva here. Uchimutengera tu biscuits, uchimutengera tu tunhu rudo rwacho mama, mimi nditite sei. Ini mai wako wakambonditengera chi? Ndakutengera mama, muda chi? Andina kana basa nemari yako inoita ndiri kupoda pamwana wangu kuzoti chi. Nditiro pega wani. Ndiri ndokupfeke mabhegi ako nevakadzi vakawo. Uende ubve pano pamusha pangu uende zvako usiyane neni nemusha wangu nemurume wangu. Iwe uende tisare nemwana wangu. Saka mimi muri kuti inini nemi hatitowirirana here ndati ndiworongedza zvinhu zvako uendako nevanhu vakawo. Madzame ndaguta mashura ndatinesa nawo pano. Mandiratidza zvihombe nezvidiki pano. Tukono netukadzi. Zvobva panapa mama. Ndione zita sekudaro izvi. Aiwa iyi mhando iyi. Aiwa ndakatidzwa zvandasingambozive zvandasingambofundira. Imipika pamunoenda ndopandichaenda imuropano. Imuropano here. Uri kumunzwa mukadzi wako uyu. Mawiro amakaita ndoandakaita mumwana. Andina kwandinoenda pano ndiri pano. Pano kana ndibve. Aiwa Satana adzingwa kudenga nababa ndinomuziva. Satani kakadzingwa kudenga nababa kagara pamusha wangu pana. Pasina rugare pano. Aiwa ndisina rugare ndibve. Aiwa handisina rugare. Ndezvenyi zvenyu. Yati ndenyu. Ani mukamukatambekanana. Ndimakagobora pano nemurume wenyu makacheka ruzeva muri Aiwa kumisha 6 yawakarohwa wakadi kugara iko. Pano ndopadi. Kembakapandipechina ndakazwa zvese imi. Imi michezigune. Ndikufunga kupita vana 2 neuchembera utonduku makabvisa. Imi pano. Zvandakabvisa kweiwewe wako wari. Wani wei. Zviri kukubata pati dzese nyaya idzo dzawakagara dzinaine wani wakadiita pamusha wangu. Kubva vana soft mai mwana munye. Imimi murume uyu makatomudyisawo. Moti soft akadyiswa nemiwo. Tasangana. Ngangana makumbi amai. Pamba bandibve. Izvi zvepanapa izvibondo zvakutoda godobori nekuti ndega handichatombozvigoni kana zvakutoda iwe jesu unega wamira wagara apa watidzi wandibvisirawo dambudziko dzudzo gomo redambudziko rawakandisira pano shura shiripiti satani akadzingirwa pano pamusha wangu kudzinga kudenga kuya kuzogara pano pamusha wangu pano satani ndobva agara nemakumbo amheno nemakumbo 1000 pano Nasa andida kumvura andabva nemabhaketi pano manje pano uchapabva pano uchapabva pano ndikuda kutaura kuti unopabva hapana kutsvaga kwekufira nonsense fira kunani kuda kuya pano kuzofira pano kutsvaga kwekufira pekuchemberera ndakutobatwa nehofu yo imuri muno iro dumbu iri muroora dumbu rako iri ndere mhandara kana ndere munhu akatombozvara vana kana 17 ungati kuti pamai kungomwa iya zvaita pana rinoona 4 sezvaarakaita dumbu rako rakanyanya kurisa rienderana nezvauri harienderana yakafanana neni mwane zvakablesswa izvi blessings acho anouya mumusha. Aiwa mablessings acho tanete nawo isu nai muroora kwadi kuenda kumvura unochera mvura muna hamuna kana mvura kana yekubikisa kuchi kumvura unochera mvura hamuna mvura yekubikisa inini kuenda kumvura asani ndinemba here ndine kana bhaketi pano asi nai mama imi hamusi kunzwawo tsitsi here imi nhumbu iri mumaoko here nai mwanangu nhumbu iri mumaoko saka kana akatoenda kumvura zvakanganisa chii zvabvisa nhumbu endai mega ndakati ndikubva pano
saka zvane nhupa yakachachabata panhana chachaita so dzavanhutuera kana arituka vandobetsa vachera mvura ungarudumbo kachijega bhaketi vachijega unarichera mvura uyo vape bhaketi vachera usati vatobhaketi netsvina maoko avo netsvina iwe watumwe kana iye uyu akauya pano ye muenzi asina kana pureti anobata kana chisha anogona kumba yazogara pana nekudya nakwenda kutoireti iye muningira wako iye wari kuti musaradha asina chaanogona auyi kumvura haendo ane bhaketi nanhisati ane bhaketi bebi nenda kumvura hereni kodi udza mai vako nairo zidumbu zenenera unaro pano iri tichapfidza zvino pano tichatopapfidza kuzoona robheuka zidumbu iro aiwa tinonywa pano aiwa kunzwa bhata sakatakura madhokta nemanesi mumumu ukunongobuda 4 ara ipapapo avasiwe pano vanaiva iyo basoft nokangonyara uziya mwana muroma unotaura taura zvako mwanangu watonge wadunhu watonge wakadyiswa makadzikisa ende iwewe iwewe ndokamutisa kasuta maiwe vaone unhu wacho huonei ndasadedi udanzini zvakaoma bata nemwana mukadzi wasoftika gari zvakanaka mani ndori kundipisisa chingo chori kuita mukadzi wasoft aita sei garisika iwe kaini ndinokupedzera inose pano mahumwe esari kuita pamberi penyapa makatarisana hamutaure kana chisha munotaura munenge dudununu mungori zununu pamuri ipapo pamagara ndipapo nekupopota kwako tese izvi zvotondipisa eita ndinogona ngokupisai futi kana kudira mvura iri mupoto kuti mungwari muchenjerese munhu mukuru pano unenge wakatondidyisawo futiwo ndizvozvo munonyanya atondipisa uri muzoni maoko ese atotsva makangojiborerawo baba noti ndakajorwa iniwo kuti makangonojiborera kungonotora chinhu semanhongero wakaita wakanhongwa kumabhawa kwangoaneta nechese takanhongwa kumabhawa because imimi neni 6 na 9 ini mukadzi wangu ana mwana kubhawa afumuka ana mwana kubhawa mukadzi wangu ndakasiyana newenzenza munhu wekumakomboni vanhu vekumakomboni kumapurazi mama jaira kutamba chipisi kumapurazi muchikandirwa maswiti bude sakagara yamukanekana pete yangabuda ndekanda tandofika sakonanira mwana wangu aende chikwapa chapanobvise mitambo mako dzibude panze wakaperera pakatangira basa rekuhonda doko napasara kuti hodhera bhero ravakadzi bhero rakadhamba bhero risina kana musoro pano risina kana chiyamuro chii chakadarero rosi ndo inonzi rosi yega yega muchanwa roga amai waita mucheche pakundinwisa roga ndakatombosangana netaipi dzakakomba kudarika iwewe kwete iwewe waita mucheche pere iwewe 2 seconds ndakakudzura pano ndakakudzura ndakakukanda kunze kwemushoko muchikutaura muchati zini handinyarare haundinyararidze nimukutaura zvebhero rine basa rei aiwa ibhero kana uyeka nayo pano bhero razvinhu zvakadhamba risina kana chinopfekeka pisa bhero aiwa ane bhero aiwa iro bhero rinopisa kubva murodhi nepolisi siye nebhero rangu amai aiwa iri bhero rako handakana norudai nderako wegazi bhero sina kana anokwana rakadaro bhero iri unotora ndinongotora kuti rine quality rebhero racho unotora bhero usina kuona kuti quality rakamira sei unoya naro bhero ndendatonodayo iri bhero rinoita siye nebhero rangu hai ndo inonzi bhero rako wega ndo inonzi type yekumapurazi ndaisimbozvinzwa kai chizvoonawo kune zvinhu handazosangana nazvo aidzi ndo dzinonzi tsvina idzi mashura mashiribiti ngozi yani iyoyi mairo kuti dzizoitwe nani mwanangu handizoti munyama maziso ako ada kuparwa here kuti uone vanonzi vakadzi kana kuti imhepo iri pauri kana kuti zimweya here kana kuti chii unongokumba so kungokumbana nemarara so ende waunza zingozi zidhimoni rawaena rikuri timtii pano pamusha pasina kana mhepo yekufema chaipo hapasisina
Nageza maoko mwanangu. Pamwenye ngoti madhimoni ndiye anenge angosangana so munoza Inini ndinoona kuti ndine dhimoni. Inini ndinoona kuti ndine dhimoni. Inini vayako ndinoona kuti ndasangana nadhimoni. Kuvaenzaniso chete anomboti mune dhimoni. Ito turasta kuti tousingagero. Ini manje ndinokucheka cheka turasta ndikatukanda muchoto. Ndasiyana nemukadzi wako. Zaniona nge mwana wako pano kana toona nge wana wako pano. Baba wako waona uchititaura kuti zina basa panapa. Aiwa, kudai. Kudai nyumba mangu. Mangu ndishakadza mba mangu chisiye ine murume wangu. Chisiye tigare muna nemurume wangu. Sare pano. Aiwa, kudai. Kudai kana kumvura kwachera gets right. Tinoshera teka. Chera. Vai pano. Yose tidzoka tori bucket. Kudzoka kupi? Dzoka tori bucket. Ibvane pambi dzako pano ende kumabhawa kwa ndokwamunoenderana nako iko. Zviri pano baba muri kuzona sei? Yo uri kuti Muroora akaita sei? Aiwa asi muri kufara ere nezviri kuitika panapa? Nekushayirwa unhu kwandiri kuitirwa pano, nekutukwa kwatiri kuita pano, kurohwa nemabhaketi, kutango tichabhutsurwa. Zvese zviri kuitika hamusi kuzoona imi? Unhu hweyi hwauri kutaura kuti Muroora ari kushayiwa unhu. Unhu hwako nehwake wakangofanana unhu ihwo. Aiwa ina musandise ipapo. Aiwa inini aiwa musandise ipapo. Ndotadza kuisa ipapo. Aiwa ndiri mutende anonamata ndasiyana nemwana uyu. Dai wainamata iwe. Varoora vako vese vasingaendi. Imi kuti kudaro? Ndizvozvo. Kubva ndachigara kazvakachaenda kupi iko zvino handato nenhumbu rega achingozvara achingogara pano musha ini rega ndichinyarara eno hamuchandinzwa futi ndichitaura kana kunetsana naye ndakungonyarara zvangu ndichiona ndezvemeso muromo ndakunyarara ndokunzwa futi mangwana uchingomuka. Aiwa handichatombotaura kana mukandinzwa ndichiti bufu baba torai demo mutemo ndokutemereko naiwe. Aiwa handichataurei ndokutemere nekuti iye nemi kazveshuwa tinotodhonzerana kudai. Izvi mudzimai wangu zvitori nane usiyani nazvo. Chokwadi baba mukutaura chokwadi kozi iko zvino mazuva ano BP yangu iri kukwira zuva nezuva iri kukwira kuti ndingatositrokeswa nenyaya dzasoft nenyaya yevakadzi vasoft rukwira BP. Hamuchandinzwa futi kubva nhasi ndichikomenda kana kutaura nezvemukadzi wasoft. Ndakunyarara kuti zii handichataura kana tibufu hamundinzwa. Kana ukadaro mukadzi wangu unenge wagona ngatingosiyana navo voita zveupenyu hwavo isu toitawo zveupenyu hwedu. Chokwadi baba tinotofa tinotouraiwa nevana kufa tiri vapenyu. Anogona kunge ari matwinzi mudumbu. Aiwa zvematwinzi akandinei nazvo asi tinofa pano kuuraiwa musha wese pano tikavharisa musuwo yese tafa tauraiwa iye zvino hatichabhuya tinyararei baba kuti zii. Ichokwadi ndagura ndapfidza mundinzwe ndichitaura baba yatiitei zveupenyu. wapfidza? Chokwadi mukuti ndiri kunyepa garai kamoni. Hai nezvizvo wapfidza kozi zvaikuita zviya makamborwa akapaya. Makurodzosera nyaya yekumashure. Makutanga kudzosera nyaya yekumashure. Wakarohwa kadhosaka wakukwata. Makuganyarara makanyarara pano ndorira panapa ndakuti muchapinda muforo neni pano ndandibve makuti ganyaganya musana wakakomba mandichiita zvindichiita ndakakuudzai dzikamai makura muri kutoka chii endaiko makura mudzikani gatsani nemurora zvakanaka wozigara pandibve mugaanyika anene musanyara nekukura ikoko murakunda chinje handi makazviwana dzaiwana ngwarati muchakomba maneni pano angasire kana kuzvineterei saka yenosandakaine mutiro pano hamunobika musasiye changu bhelero nachikafu